Kwazi waivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Yes. Zvatinodzidziswa nemhuka part 2. Pastor vachativerengera kuna